Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy YePamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Tinoda kukuchingamidzai kumunamato wezuva ranhasi watinoita nechishona pamhepo, tichivimba kuti makava nesvondo rakanaka. Zvikuru sei takatarisana nomwedzi uno wechiedza chinopenya. Tinovimba tiri kungopenya pese patinenge tiri, tichipenya tichiparidza shoko raMwari, tichipenya tichikuburikidzawo nemashoko edu atinotaura nezviito zvedu. Tinotenda Mwari. Saka panguva ino tichatanga hedu nokunamata. Tabva mukunamata tozonzwa chidzidzo chedu cherhapsodi rezuva nanhasi. Tabva muchidzidzo cherhapsodi toimba pamwe chete nziyo dzekurumbidza. Tapedza kurumbidza Mwari nenziyo, tinoda kuti tigonzwa shoko redu rezuva ranhasi. Saka panguva ino toda kuti titange kunamata zvikuru sei tichitenda svondo rino, tichitendazve neshoko ratakapiwa nomufundisi wedu Chechi YePamhepo rekupenya kwechiedza. Tinoda kutenda Mwari neshoko iri. Uyezve tinotenda Mwari nokuti tiri kungoramba tiri muchinguva chiya chokuparidzira vamwe chinonzi chevision 400. Tinongoramba tichiparidzira vamwe shoko raMwari, tichivaunza kukereke. Saka ngatingotendai naizvozvi navanhu vatiri kuunza kukereke, uyezve neshoko ratakanzwa kumufundisi wedu Chechi YePamhepo. Ngatitendei Mwari. Tinokutendai Mwari nenguva ino. Tinokutendai nokuti munogona. Tinokutendai nokuti muri mutsvene. Tinotenda neshoko ramakatipa. Shoko iri ishoko ratakaviga pasi pomweya wedu, pasi pendangariro dzedu. Tinotenda nokuti tiri vaiti veshoko. Tinokutendai nokuchengetedzwa. Tinokutendai nevanhu vatakaparidzira shoko kuti vari kuuya kukereke uye vari kukura mushoko raMwari. Tinokutendaizve nokuti muri Mwari wakanaka. Panguva ino tinongopambiri kwamuri, tichitenda nokuti munoraramba. Rambai muchikudzwa, rambai muchisimudzirwa. Tinokutendai panguva ino. Toda kuti tinamate, tichitenda zvikuru sei. Panguva ino inguva yokuti mufundisi wedu Chechi YePamhepo ari pachizvidzidzo zvechikoro chavanodaidza zita rokuti Healing School. Kune Healing School Canada. Panguva ino vanhu vari kupuwa zvidzidzo, vanhu vari kugamuchira kuporeswa kwavo, vanhu vari kuenderera mberi nokuitirwa zvakanaka pachikoro ichi. Saka ngatingonamatai tichitenda Mwari kuti vanhu varambe vakashinga mukutenda. Ngatinamate. Tinokutendai Mwari nokuti munogona. Tinokutendai Mwari nokuti munorarama. Tinokutendai nokuti shoko renyu riri kuparidzwa, riri kugamuchirwa. Vanhu vari kugamuchira kuporeswa kwavo, vari kugamuchidzwa zvishamiso, uye vese vane matambudziko akasiyana-siyana. Tinongokutendai nokubata kwenyu. Tinongokutendai neshoko renyu. Tinokudza zita renyu guru nokuti makanaka. Rambai muchibata kuvadzidzi vari kuHealing School. Rambai muchibata muchiitira mufundisi wedu Chechi YePamhepo zvakanaka, kuti shoko renyu rirambe richienderera mberi. Tinokutendai Mwari nokuti makanaka muzita raJesu. Panguva ino toda kuti tinamate tichingotenda Mwari, tichitenda Mwari, tichinamata nendimi kuti Mwari vatinzwa, nokuti nguva dzose kana tichinamata Mwari vanotinzwa, hapana chavasinganzwi. Saka ngatinamatei tichinamata nendimi.
Reterebaka shantarabaka zata. Riteteribaka shentereba. Ratataribaka shenterebaka zata. Riteteribaka shentaribaka. Riterebaka shontaribaka zata. Rinderebaka shatatariba. Reteteribaka shontariba. Ratataribaka shentereba. Reteteriba. Rontarabaka shenterebaka. Riteteribaka zata. Rendereba Bakashotariba, Ratatariba, Retereba Shontaribagaham, Reteteriba, Retereba Kashantarabagazata, Riteteriba, Retereba Kashontaribagazata, Riteteribagaham, Rontarabaka Shetereba, Riteteriba Kashontariba, Ratatariba Kashetereba, Riterebagaham, Rontarabaka Sheterebagazata, Riteteribagaham, Riterebaka shontariba, ratataribaka shentariba, ratatariba, reterebaka shontariba, ratataribaka zata, riteteribaka shontariba, ratatariba, riterebaka shontariba, ratataribaka zata, riterebaka shontariba, ratata, riterebaka shontariba, ratataribaka zata, reteteribaka haya. Father God, we thank you. Tinokutendai muzita raJesu, tinokukudzai nokuti muri mutsvene muzita raJesu. Amen. Miitirwe zvakanaka. Panguva ino toda kunzwa chidzidzo cherapsodi chezuva ranhasi. Amen. Chidzidzo chedu cherapsodi chanhasi, musoro weshoko unoti kurarama uine ruzivo rwakazara. Vakorose 1:9 inoti, saka nesuwo kubvira pazuva ratakanzwa hatiregi kukunyengetererai nokukumbira kuti muzadziswe nokuziva kwazvo kuda kwake pakuchenjera nokunzwisisa kwose kwomweya. Mweya mutsvene ndiwo vakanyora mashoko atavhura nawo. Vakashandisa Pauro kuanyora, mashoko avakasarudza neungwaru. Vakanga vari kunyengeterera vanhu vaMwari. Vanoshuvira kuti tizive zvinodikanwa naMwari. Vanoda kuti tizvizive zvakazara. Vanoda kuti mweya yedu izvinzwisise. Mundima iyi mune shoko rinoti kuziva. Shoko iri rinoturikirwa kubva kushoko rinoti epignosis. Iri ishoko rechiGiriki. Rinoreva kuziva zvakadzama. Rinoreva kuziva kusina kufungidzira. Haleluya. Mweya mutsvene vane zvavanokushuvira. Vanoda kuti uzive zvinodiwa naMwari. Havadi kuti uzvinzwe nemakuhwa. Vanoda kuti uzvizivire wega. Vanoda kuti uzvizive zvose. Muna Mwari ndimo mune ruzivo rwose. Saka iwe unofanira kuziva Mwari. Izvi ndizvo zvinozoita kuti uzive zvinhu zvose. Iwe unogona kunge uri muna Kristu. Izvi zvinoreva kuti unozonzwisisa zvinhu zvose. Unoona zvisingaonekwi nevanhu venyika ino. Unogona kuziva zvinhu zvose. Nokudaro uri munhu anoshamisa zvikuru. Haleluya. Asi ungabvunza uchiti, ko sei ini ndisingazivi Mwari zvakazara? Hosea 4:6 inotaura ichiti, vanhu vangu vaparadzwa nokushayiwa zivo. Chokutanga, unofanira kuziva kuti munhu anogona kuziva Mwari zvakazara. Izvi ndizvo zvauri kudzidza iko zvino. VaRoma 10:17 inotaura ichiti, naizvozvo kutenda kunouya nokunzwa, nokunzwa kunouya neshoko raMwari. Chechipiri, unofanira kuziva kuti wava kuziva Mwari zvakazara. Ndiko kuti ruzivo urwu rushande. Chechitatu, unofanira kugara uchitaura kuti unoziva Mwari zvakazara. Taura kuti mweya wako unoziva Mwari zvakazara. Chokwadi ichi chinofanira kugara chiri mupfungwa dzako. Iwe wava muna Kristu Jesu. Nokudaro, mauri mava nezvinhu zvakanaka. Zvinhu izvi zvakawanda. Unofanira kuzvigamuchira.
unofanira kuzvifarira, ndiko kuti rutendo rwako rushande. Izvi ndizvo zvatinokurudzirwa muna Firimoni 1:6. Saka unofanira kuwedzera kuziva zvakanaka zviri mauri izvi. Rutendo rwako runozowedzera kuonekwa, runozowedzera kushanda zvinoonekwa. Mwari ngavarumbidzwe. Namata uchiti, Ishe ndinokutendai. Mavhenekera mweya wangu. Wava kuziva zvamakandigadzirira. Zvinhu izvi zviri muna Kristu. Ndine pfuma yandakapiwa. Ndava kurarama semunhu anoziva pfuma iyi. Ndava kurarama semunhu anoziva Kristu zvakazara. Nokudaro, rutendo rwangu rwava kushanda nesimba. Ndinokurira zvinhu zveupenyu huno. Ndinotonga nyika ino. Ndinobudirira pane zvose zvandinoita. Muzita raJesu. Amen. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi ndedzinoti: Firimoni 1:6, vaEfeso 3:17-19 navaEfeso 1:15-18. Mwari wakuropafadzei. Zita raJesu ngaritendwe.
Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita paMhepo muChishona. Haleluya. Ndinovimba kuti manga mune svondo rakanaka uye ndinoziva kuti makava nenguva yakanaka. Zvinhu zvenyu zviri kufambirai zvakanaka, mabasa enyu ari kufamba zvakanaka, mhindu dzenyu dziri kuropafadzwa naMwari, utano hwenyu huri kuramba huchinaka kuva imwe neimwe, mhuri dzenyu dziri kuramba dzigadzikana zvakanaka. Kuda wanga uno mwana anga asiri kuita zvakanaka, asi rega ndikuimbise chinhu ichi chaunopiwa naMweya Mutsvene. Zvinhu izvozvo zviri kushanduka, shanduko yacho iripo uye unogona kutoiona iko zvino. Patinotaura saizvizvi muchitarira muzvinhu zvenyu muchiona kuti ndizvo zviri kuitika, tiizivisei, tirumbidze Mwari pamwe chete, vamwewo vazive kushanda kweshoko raMwari mukati moupenyu hwenyu. Haleluya. Ndinoda kutanga chitenda mufudzi Kristo yaKilome, mufudzi wedu, mutungamiriri wedu, vanotipa mukana iwoyo kuti tisangane paMhepo saizvozvi tiri kwatiri, tichinamata pamwe chete tichidzidza shoko raMwari. Shoko raMwari iri ndo rinodikanwa mukati moupenyu hwenyu, ndo rinodikanwa. Bhaibheri rinoti kwanzi muna Matiyo 4:4 munhu haangararami nechingwa chete asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maJehovha. Saka shoko iri ndo rinokuraramisa. Usangofunga kuti unoraramiswa nechingwa, unoraramiswa nesadza, unoraramiswa nenyama kana nemvura. Chinonyatso chaicho chaicho ndiro shoko raMwari iro riri. Haleluya. Saka unofanira kurikoshesa. Saka tinofara kuti mufudzi Kristu akatipa mukana wokuti tinzwewo shoko raMwari zvisinei kuti tine kubatikana kwakaita sei. Haleluya. Svondo rakapera takatanga tichitaura pamusoro pechiprofita chemwedzi uno wanyamavhuvhu chatakapiwa. Tikati mwedzi wanyamavhuvhu wakanzi mwedzi wechiedza chinopenya. Tikataura kuti iwewe ndiwe chiedza chacho, uri chiedza chacho, asi uri chiedza kudaro, basa rauri kupiwa mwedzi unoyu nderokuti unofanira kupenya. Ukaita chiedza chisingapenyi, hauna maropafadzo omwedzi unoyu. Hauna maropafadzo omwedzi unoyu. Mwari vana maropafadzo avanoda kupa vanhu vavo mumwedzi uno wanyamavhuvhu. Zvino vari kuti maropafadzo aya anopiwa kuna vaya vanopenya. Saka chirega kusaririra, upenye pamwe chete navamwe, upenye. Topenya seiko? Paridzai vhangeri, paridza vhangeri kuvanhu. Tumira vanhu marapsodi, usangorigamuchira panhare yako gumira ipapo. Tumira vanhu, hama dzako dziya dzaunotaura nadzo, uchiseka nyambo dzamunotaridzana nokugovana. Wakambovatumirawo here rapsodi raunogamuchira zuva rimwe nerimwe? Wakambovatumirawo here? Usangotyira kure woti varifariri. Zviko nyambo dzawavatumira idzodzo wambovabvunza kutanga here? Dzimwe dzachona munototumira dzisingatofaniri pamapoka. Ndoona vanhu vachiita saizvozvo, unokanda nyambo dzisingafaniri paboka asina kutombotibvunza kuti todzidawo here. Saka ndo zvimwe chete wamuparidzi wevhangeri, tumira rapsodi anoda kugunun'una wacho ngaagunun'une umunzwe. Uye nyange akagunun'una ko ndamuroya, ndamutumira shoko raMwari, ndamupa zvinhu zvinomubetsera. Saka ndinogona kushaya hanya nokugunun'una kwake, ndoramba ndichingodira. Haleluya. Ndo zvatinoita izvozvo. Asi ndoda kuti nditsanangure sokumisa kwandakaita. Ndakati ndoda kuti titsanangure nokudzidza pamusoro poupenyu hwedu sechiedza. Saka toda kutarira pauri iko zvino. Bhaibheri rinotitaurira kuti iwe uri chiedza chenyika. Asi regai nditange kwakatangira nyaya iyi. Jesu Kristu ndo vakauya pano panyika, vakauya sechiedza chenyika. Tinoverenga izvozvo muna Johani 8:12. Regai ndikuverengerei. Kwai zvino Jesu wakataurazve navo akati, ndini chiedza chenyika. Unonditevera haangatombofambi murima, asi uchava nechiedza choupenyu. Ndini chiedza chenyika. Jesu aitaura kudaro. Jesu munhu wanga akashinga chaizvo. Munhu waitaura zvinhu zvaikiwa kutaurwa navamwe vanhu vese vese. Ivo tinonzwa vanhu vakawanda. Kune zvinamati zvakawanda-wanda. Kune chinamati chabudha, kune chinamati chechichawa, chechimoslem, zvese izvozvozvo. Vaprofita vavo vavanotevera havana kana mumwe chete wakagona kutaura achiti ndini chiedza chenyika. Jesu Kristu ndo vega vakagona kutaura vachidaro. Haleluya. Saka musiyano iwoyo waJesu Kristu navamwe vese vanoteverwa navanhu.
Saka kana uchitevera Jesu Kristu woziva kuti uri kutevera chiedza, hausi kutevera munhu ari kungotsvaka kungobatsira vanhu namazano anofunga kuti anawo. Aiwa, uri kutevera munhu anotoziva kwaakananga, anotoziva magumo ezvinhu achiriko kutanga kudai achitanga, anotoziva kwazviri kuenda. Saka ndiye ukutotevera ukatevera munhu ari kuda kundongoonawo kuti seri kunei uko, munowira mubvokosho mese, munowira mugomba mese. Tevera munhu anoziva kuti gomba hakuna, kana kuti kana ririko tiri kunogona kuyambuka pamusoro paro. Ndo munhu anofanira kutevera Saka Jesu akati ndini chiedza chenyika. Asi havana kugumira ipapo, pavakaenda vakasiya vatiwo isu tiriwo chiedza chenyika. Haleluya. Nesuwo tava chiedza chenyika, ndo zvatakaona, uye ndo zvatinoona muna Matiyo 5 ndima ye14. Matiyo 5 ndima ye14. Regai titarire ipapo tirangaridzane. Kwanzi imi muri chiedza chenyika. Haleluya. Imi muri chiedza chenyika. So kungotaura kwavakati ini ndiri chiedza chenyika, vakatiwo kwatiri imi muri chiedza chenyika. Saka iwe wavawo chiedza chenyika. Izvi zvinoratidza kufanana kwatakaita naJesu Kristu. Haleluya. Saka isu naJesu, iwe naJesu makafanana, hamuna kusiyana. Haleluya. Basa ravakatumwa kuita ndiro ratiri kuitawo isu. Ndoda kutadzai kufanana kwatakaita naJesu, kuti mugoyatsonzwisisa upenyu hwatofanira kurarama. Mugoyatsoziva kuti muupenyu ungararama sei. Tarirai muna Johani 20 ndima 21. Ndo maanotaura imomomo. Johani 20 ndima 21. Jesu akatizve kwavari, rugare kwamuri Baba, sezvavakandituma neni ndinokutumaiwo. Basa ravakatumwa kuzoita ndiro ravakatitumawo. Ndosaka tiri chiedza, sokungova chiedza kwanga kwakaita Jesu. Kana uri mwana waMwari wakazvarwa patsva, uri chiedza sokungova chiedza kwakaita Jesu Kristu. Haleluya. Ziva izvozvo, famba uine ruzivo irworwo. Haleluya. Amen. 1 Johani 4 ndima 17. Regai tiverenge zvekare. 1 Johani 4 ndima 17. Kwanzi rudo rwakakwaniswa matiri pachinhu ichi, kuti tirege kutya nezuva rokutongwa, nokuti sezvaakaita iye Jesu, ndizvo zvatakaitavo panyika ino. Zvakaita Jesu ndo zvatakaitawo panyika ino. Ndiri kukutaridza kufanana kwatakaita naJesu. Nemhaka iyo uchifanira kuziva kufanana kwawakaita naJesu, ndizvo zvinozokuzivisa kuti unofanira kurarama upenyu hwako nenzira ipi. Haleluya. Saka izvi ndizvo zvatinofanira kuziva sevaKristu. Takafanana naJesu. Ndicho chikonzero muKristu asingafaniri kurwara. Ndicho chikonzero muKristu asingafaniri kukurirwa. Ndicho chikonzero muKristu asingafaniri kukundikana muupenyu. Wakafanana naJesu. Kuna vamwe vanhu vanofunga kuti tiri kuita dambe patinenge tichitaura chiti ina handirwari, ndinoramba kurwara, ndinoramba kuva murombo, voti vanhu ava vanopenga vasati vaziva nhamo. Ayewa, tiri kutaura kufanana kwedu naJesu. Kana chiri chokwadi kuti ini ndakafanana naJesu, ndorwarirei? Haleluya. Bhaibheri muna Hosea 4 ndima 6 inotaura kuti vanhu vangu vanoparadzwa nokuda kwokusaziva. Chinhu chinoparadza vanhu kusaziva. Taakuziva, ndaziva kuti ndafanana naJesu, handichadi kuparara, ndinoramba kuparara, ndinoramba kurwara, ndakafanana naJesu. Jesu vaiva chiedza, vakasiya vati ini ndiri chiedza. Jesu vane basa ravakatumwa naBaba kuzoita pano panyika, vakasiya vati basa iroro ndo randofanira kuitawo ini. Taudzwa zvezvikanzi sezvavakaita vari kudenga iko zvino, ndo zvandakaitawo ndiri pano. Saka ndinogona kuti kana imi Mwari maita kuti ndifanane naJesu, ndozowana zvakasiyana nezvaJesu sei. Kana Jesu vaisarwara, neni handichatorwariwo. Haleluya. Kana Jesu vaisakundikana, neni handichatokundikaniwo. Asi ndo upenyu hwatakapiwa, ndo chokwadi. Hachisi chinhu chatinoenda kuna Mwari kunovamanikidza kuti tipei. Ndo zvavakatotiita. Vari kutotiudza kuti aiwa, kana morwara zvaazvenyu. Regai ndikuverengere imwe ndima nokukasira, kudai ngakubatsirai kuti munzwisise zvatiri kutaura ipapapa. Haleluya. Iri muna Mapisarema 82. Mapisarema 82. Ndotanga kuverenga pandima eshanu. Kwai havazivi, havanzwisisi, vanofamba-famba murima, nheyo dzose dzepasi dzinozununguka. Ndakati muri vaMwari, mose muri vanakomana vokumusoro-soro. Kunyange zvakadaro muchafa sevanhu, muchafa somumwe wamachinda. Haleluya.
kwai ndakakuudzai ndikati muri vaMwari, asi nemhaka yekusaziva kwenyu nokusanzwisisa muchafa savanhu. Asi ndakati muri vaMwari. Ndokutaura kwaMwari. Haleluya. Mwari vane zvavakatiita. Tinofanira kuziva zvavakatiita, torarama sevanhu vanoziva zvatakaitwa naMwari. Ndokuti tibudirire muupenyu. Wakaitwa chiedza, uri chiedza chenyika, wakafanana naJesu. Basa rakavingwa naJesu pano panyika ndo rauri kumhanyawo naro iwewe. Maropafadzo ebasa iroro kana akapiwa Jesu, newewo uri kupa maropafadzo iwayo. Haleluya. Ndo chiKristu. chiKristu hachisi chinamata, haisi nzira yekunamata nayo Mwari. chiKristu upenyu hwaMwari hunoshanda munhu wenyama. Haleluya. Ndo zvaunofanira kunzwisisa izvozvo. Haleluya. Saka muKristu wava werudzi rwaMwari. muKristu wava munhu werudzi rwaMwari. Haleluya. Sezvataudzwa muna maPsalm 82. Kwanzi ndakati muri vaMwari. Muri verudzi rwaMwari. Ziva izvozvo. Asi kana ukasazviziva uchafa somunhuwo zvake. Asi anga asiri werudzi rwaMwari. Saka muKristu wava werudzi rwaMwari. Akugona kuita zvinhu zvinoitwa naMwari. Haleluya. Ndiye mudziyo unoshandiswa naMwari panyika nhasi. Saka ndoda kuti unzwisise izvozvi, uzive izvozvi. Uri chiedza chenyika, wakafanana naJesu. Chirarama upenyu ihwohwo, chiramba kurwara. Saka kana wakuti ini ndinoramba kurwara, hausi kuita zvinhu, hausi kungomanikidzira zvinhu zvisipo. Uri kutaura zvauri. Haleluya. Uri kutaura zvauri. Ndo mugove wako wawakapiwa naMwari. Zvakafanana nababa mumba vanoti handidyiri mundiro yakadai. Ndibaba mumba imomo vane kodzero dzavo mumba imomo. Handidyiri mundiro yakadai, hamungandipakuriri nenzira iyi, haunganditambidzi zvokudya nenzira iyi. Asi kana vakasaziva kuti ndibaba, vanongotambira. Vakanzi igai muri makangodukawo muri apo, vanongoendawo ipapo vongogarawo sembwa yomumba imomo vakangodya vari ipapo. Asi kana vachiziva kodzero dzavo ndi aiwa, baba vomba havanzarwo. Baba vomba vamwe vanototaura kuti handipiwi nhango yenyama yakaita seiyi, ndinofanira kupiwa iyo nokuti ndini baba vemba. Haleluya. Saka ndizvo zvandiri kuti somuKristu ita handipiwi nhango yakadai, handirwari. Ukaona chirwere chouya ndi chirwere ichi handichidi, ndochidzinga nezita raJesu Kristu, nokuti ndiri mwana waMwari. Haleluya. Haleluya. Saka ndinovimba manzwisisa izvo. Tichaenderera mberi zvakare chidzidzisa dzidziso ichochi musvondo rinotevera. Toda kudzidzisa zvakawanda tione kuti kuva chiedza chenyika zvinorevei paupenyu hwedu. Haleluya. Asi usakasira kuenda. Kana wanga usati wazvarwa patsva, ndoda kuti ugonamata nesu pamunamato watichakutungamirira mushure memashoko andiri kupaiwa yaya. Haleluya. Saka musaenda kure, rambai munesu. Asi ko zvinoda kuti ndisati ndavhara, toda kunyengetererai, toda kutaura chikomborero nechiropafadzo pamusoro poupenyu hwako. Ngatinamatei. Baba, ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndinopa mbiri nekudzo kuzita renyu. Ndinokutendai nokuda kunaka kwenyu. Baba, ndinokutendai nokuda kwomumwe nomumwe wandasangana naye pamunamato uno, wanzwa mashoko angu pazuva ranhasi. Ndotaura kuti mashoko aya haana ngoya kwaari zvisina kurongwa naMwari. Chinhu chamamakaronga, uye nemashoko iwaya upenyu hwavo huri kushanduka zvachose. Vaakuzokunda zvinhu zvanga zvichivanetsa, zvichita kuti zvanga vachikundikana pazviri, hazvichagoni kuramba zvichivakurira nezita raJesu Kristu. Waakubudirira mubhizinesi rako, waakubudirira mumhindu dzako, waakubudirira kuchikoro kwako, waakubudirira mudzidzo dzako nezita raJesu Kristu. Satani, ndokurayira bvisa roko rwabva pamusoro pemumwe nomumwe ari kunamata neni nezita raJesu Kristu. Shanduko iri kuitika mukati meupenyu hwavo nezita raJesu Kristu. Uye asina kuzvarwa patsva anozvarwa patsva nhasi patinonamata naye muzita raJesu Kristu. Asina kuzadzwa nomweya mutsvene anozadzwa nomweya mutsvene nezita raJesu Kristu. Baba, ndinokutendai nokukurumbidzai. Haleluya. Amen. Haleluya. Noti makorokoto magona kusangana nesu zvekare. Ndokukurudzirai rambai mumire nesu. Vasina kuzvarwa patsva, pachauya munhu achanamata nemi, chinamata nemi munamato woruponeso. Saka musakasira mabva muchisiya munamato usati wapera. Haleluya. Ndoti ivai nesvondo rakanaka zvekare. Ngatisangane zvakare musvondo rinouya tichienderera mberi nedzidziso dzedu idzodzidzi. Mwari vachakutungamirira, Mwari vachafamba newe, nokuti vari mukati mako. Ucharamba uchikunda nokubudirira mabasa ako ose muzita raJesu Kristu. Amen.
Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shona@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Chikoro cheHealing School chiri kufambira mberi kuToronto, Canada. Boka rekutanga rakatoshumirwa namufudzi Chris svondo rapera. Vakawanda vakaporeswa, zvishamiso zvizhinji zvikaitika. Taurai nesu kana muchida kupinda chikoro ichi. Boka rekutanga revanhu vachapedza zvidzidzo zvekuvamba richapiwa zvitupa kupera kwemwedzi wa10. Ivai mumwe wevanhu ava. Saka taurai nesu nhasi utange zvidzidzo izvi. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zverhapsody zvatinotuma zuva roga roga. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Batanaivo namufudzi Chris paminamato yatinoita muvhuro, chitatu nechishanu, masikati nemanheru. Ivai nesvondo rakanaka. Mashoko eupenyu auya mutauro wako, mashoko anovaka iwe auya muruzi rwako, mashoko